nyika yauri kurarama inorema kudai wakumbira simba rekuti ukunde miyedzo iyi. Iwe mukristu nyika yauri kurarama inorema kudai wakumbira simba rekuti ukunde miyedzo iyi. Weka iwe ramba chinamata rimwe zuva chete uchakowa iwewe. Kunyangwe nyika yose yakusema wasara weka iwe ramba chinamata rimwe zuva chete uchakowa iwewe. Weka mkristu asaiwa zano iwe ukumbire zano zano. Kunyangwe wasara weka mkristu asaiwa zano iwe ukumbire zano zano. Usina mwana iwe ukumbire mwana kana mkomana. Kunyangwe wararama upenyu wese usina mwana iwe ukumbire mwana kana msikana. Kura uchirima iwe, kura mukristu iwe, kura uchichara icho chauri kuchara iwe ndicho chauchakowa. Saka ndati kura mukristu iwe, kura uchirima iwe, kura mukristu iwe, kura uchichara icho chauri kuchara iwe ndicho chauchakowa. Inzwa mukristu uyo chara kuchiva uyo chinzwa newewo icho chauri kuchara iwe ndicho chauchakowa. Uyo chara upombwe uyo inzwa mukristu uyo chara makuwa uyo chinzwa newewo icho chauri kuchara iwe ndicho chauchakowa. Inzwa mukristu
Kristu Pauro akadyara sikereke, shinga newewo icho chauri kudyara iwe ndicho chauchakowawo. Pita akadyara ivhangeri, inzwa muKristu Pauro akadyara sikereke, shinga newewo icho chauri kudyara iwe ndicho chauchakowawo. Akadyara utengesi uyu, inzwa muKristu. Kaina akadyara umondi, ari ega musango, icho chauri kudyara iwe ndicho chauchakowawo. Judasi akadyara utengesi uyu, inzwa muKristu. Kaina akadyara umondi, ari ega musango, icho chauri kudyara iwe ndicho chauchakowawo. Chibage ivoko wamunga chokwadi angava mashura, ungati vari masviyo ivoko wakorosidika angava maneji, ungati uri mondi ivo pinda denga chokwadi angava mashura, ungati uri mongwe ivo pinda denga chokwadi angava maneji. Saka ndati kura muKristu, kura uchirima iwe, kura muKristu, kura uchidyara icho chauri kudyara iwe ndicho chauchakowawo. Saka ndati kura muKristu iwe, kura uchirima iwe, kura muKristu, kura uchidyara icho chauri kudyara iwe ndicho chauchakowawo.